Timu yetu ndo matoshandira nemacolleagues angu. So patakanzwa noise vachiscream takaona kuti hatigoni kuti tizobatsira because area ino iri dangerous ngokuti vanhu vanofamba matsotsi akawanda. Therefore takatisa kuti tifonere mapurisa. Tasina nhamba dzemapurisa but zvinotsvaka kune mapurisa atinoziva. Then patakazodziwana then tokuenda police station. But unfortunately hapana zvakaitika throughout the night. So smakuratidza kuti munashaya. Gogo ava vashaya tavaiziva vachigara pane kamusawapo ndo pawainyanya kugara. So takazoona one of the days vachinja position vakauya kogara apa. Saka ndo pandakachitanga kuchizotaura navo. Wakabva wataura kuti ndiri pano zveshuwa handina problem. Ndikati what about boys? Boys hadzimbokunetsei tukomana ututu. Zvikazi ndiwo uri kutotaura kudaro. Rimwe rezuva ndakangozoerekana ndapatika ndichiona mumwe mukomana ati mumagumbezi mangu. Ndikati handiti mazviona. Saka akaita sei? Zvikazi hapana, ndakamudzinga. Tine urombo kuti mbuya aya taivaona wanga netoti pfungwa dzavo dzasina kuteramira. Saka nhasi kuseni ndokutasvikawo kuzwa gadhi unogadha apo ichiti wakazwa mhere usiku. Saka takachamazwa kuti mbuya yataiona mazuva ese zvadini. From the preliminary investigation ita nemapurisa assume kuti anogona kukafanira zvakaitika. They don't suspect foul play. This time wanga wakuisa chinyi marasha wachizvidzisa. And the gogo, she wasn't violent as such. She was such a good woman, even though she was mentally disturbed, but she wasn't violent.